The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Proclaim Chaora ndiye ari kutiisira musign language. Ngoma Gifi kwazisai vateereri. Vateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Ibvai maudza vateereri kuti nhasi tiri kukurukura pamusoro wenyaya unoti kudii? Musoro wenyaya nhasi uri kuti mweya yetsvina. Mweya yetsvina. Right. Pari kubva chidzidzo chedu vateereri, mukatarisa hurukuro dzapedzisira kuitwa muzvikamu zvapfuura dzaive nemusoro wenyaya une chekuita nevaroi. Zvaibuda pachena kuti muroi pane paanogona kunoita uroi hwekutenga kana hwekusiyirwa. But chinosiyanisa muroi nemhondi kuti mhondi painoponda nedemo kana kushandisa pfuti zviri kuita kunge zviri physical. But muroi paanokanganisa utano, paanoita kuti munhu afe kana kumwe kungodisturba kuya chiri kushanda hachizi chinhu chinonyatsobatika. Saka ichinzi witchcraft. Ende takaona muzvidzidzo zvakapfuura chinenge chichishanda ipapo mweya yetsvina. Kuti mubva maona kuti tirusei tati mweya yetsvina. Saka ndopatinoda kufokasa tiri nhasi. But ngatitangirei papfungwa imukoma kuti Satani paanenge aida kuti tiparare, titadze kuponeswa, anoshandisa zvinhu zvipi? Satani paanenge aida kuti titadze kuita ukama naMwari, anoshandisei? Saka hurukuro yedu ichatungamirirwa nevhesi riri kuna vaEfeso chapter 2 verse 1 to 3. VaEfeso 2 kubva pavhesi 1. Wakakuraramisai imi makanga makafa nokudarika kwenyu nezvivi zvenyu, izvo zvamaifamba mukati mazvo kare, netsika dzenyika ino, nenzira dzomuchinda wesimba redenga, dzomweya unobata zvino muvana vokusateerera, vataifamba tose pakati pavo kare mukuchiva kwenyama yedu, tichiita kuda kwenyama nokokufunga kwedu, napakuzvarwa kwedu isu navamwe vose taiva vana vokutsamwirwa. Paul panapa ari kutsanangura chimiro chaive nevatendi vasati vauya muukama naJesu. Saka paatsanangura chimiro chavaive mukoma, ataura zvinhu zvandakakwanisa kuona zvinoita zvitatu. Hanzi tisati tauya kuna Jesu taifamba netsika dzenyika ino. Tsika dzenyika ino. Right, ways of this world. Number 2 akati taifamba tichiteerera muchinda wesimba remuchadenga. Ndisatani. Zvikanzi pamwe pacho taifamba tichiteedzera zvinoda nyama yedu. Ataura ways of this world, nzira dzenyika inoi. Ndobva ataura zvemuchinda wemuchadenga, mabasa aSatani. Ndobva ataura kufamba nemitoo yenyama, mabasa enyama. Zviri 3. The flesh, according to the prince of the air, and ways of the world. Saka ndo zvinhu zvatoda kuti tione, asi toda kuzoenda pamuchinda wemasimba emuchadenga anova Satani. But tangoti titange taona kuti tiri kumaraini zvinhu zvitatu izvi ndo zvinoshandiswa, tsika dzenyika ino, kana kutoti mweya yetsvina iye Satani nengirozi dzake, kana kutoti nyama, zvidiso zvenyama yedu. Patiri kuti ways of this world mukoma, isai mushona ndakaedza kulista mabasa enyika inoi. Ndakaedza kulista kuti vanhu vanzwiso tiri kurevei. Munyika munomu ndo mune hondo. Hondo chadzi kuti nyika yamukirana neizvi. Oppression, hondo, tyranny, hondo chaiyo. Zvinhu zvemunyika izvi. Ndobva ndanyora kuti secularism. Secularism. Vareroro mungariti chine shona.
ndo mabasa enyika, secularism kana kuti materialism, zvinhu zvisina umwari mukati, zvakangofokasa pakufara kwenyika ino. Ndobva ndati poverty, hunger, nzara, unemployment nekushayiwa mabasa. Right. Pandoti tsika dzenyika izvo zvinhu izvozvozvo zvinoshandiswa naSatani kuti munhu asaite ukama naMwari. Zvikawanzwa zitereki panyika kuti pane hondo, pane secularism, pane poverty, pane hunger, pane unemployment. They work for the good yaSatani. Okura Satani anouya naimomo, kubvisa vanhu kuna Mwari. Kubvisa vanhu kuna Mwari. Handisati ndapedza pandoti tsika dzenyika ineyi. Ndanyora ndikati racism, discrimination. Racism ndo saragandaka. Discrimination rungori rusaruro. Rusaruro, hazvina basa kuti chii chiri kuitwa. Ndobva ndanyora kuti an amoral society isina ma-absolutes. Kana paine vanhu vanogara vasina hunhu. Ndikati vasina ma-absolutes. Ndibatsire ngoma, inini ndonyanya kushandisa. Havana zvimiso zvinovakondrora kuti apa musaite ichi, apa musaite ichi. Mulife yava hakusina chinonzi wrong or right. Hakuna yes or no. Life yavo ndekuti it depends. Chero zvazvaita. It depends kuti situation yakamira sei, because ukamuti nai zvingaite here kuti udanane nemurume wemunhu. Musociety iri kwezvino hakuna answer inonzi yes or no. Inenge yaikunzi it depends. Ndo patiri kuti isociety isina ma-absolute. Ndo tsika dzenyika ino. Patiri kuti prince of the air, Satan nengirozi dzake, tikutorera mweya yetsvina. Ndo patichapedza nguva yakareba tiri. Ko patiri kuti mabasa enyama, ndoda kuti muerenge Galatians. Maybe pa prince of the air imboverengai vaEfeso 6 verse ya 12. Efeso 6 verse 12. Pavhesi ya 12 iri kuti kudii tinzwe masimba iwayo. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati navane simba, namadzishe enyika erima rino, nemweya yakaipa yedenga. Ndo patiri kuda kusikotenderera nechidzidzo. Ndo patiri kuti mweya yetsvina, ndo anzi muteereri, madzishe, vabati, mweya yerima. Ndo pari kunzi hatirwe nenyama neropa. Saka pamweya yetsvina apo ngazvijeke kuti bhaibheri riri kutoti vabati, vane masimba, panzi madzishe. Saka description yacho iri kutoratidza kuti chinhu chine simba ichi. Hachisi chinhu chekungotora njee. Mataurirwo achaita. Tichadzoka ipapo mukoma. Ko chechitatu tati isusu zvidiso zvenyama. Imboverengai Galatians 5 verse 19 to 21. Galatia 5 verse ya 19. Verse ya 19. Zvino mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe, netsvina, noutere, nokunamata zvifananidzo, nouroyi, nokuvengana, negakava, negodo, nokutsamwa, nokupesana, nokuparadzana, nedzidziso dzakatsauka, nokugodorana, nokubatwa, nokutamba kwakaipa, nezvinhu zvakadai. Izvo zvandinokuudzai zvino, sezvandakambokuudzai kare, kuti vanoita zvakadai havangadyi nhaka youshe hwaMwari. Summarizai mabasa enyama chingoma. Mabasa enyama anzi panapa anosanganisira upombwe, kudhakwa, kuvengana, kugodorana, nezvimwe zvakadaro izvo. Ndaifunga kuti muchati zvinhu zvatinoita zvinofadza nyama, asi tisingazocherechedze kuti Mwari ari kuti kudii. Ndochokwadi. Nemamwe manzi kutungamidza kana kupesva nyama zvainoda woipa usingaverenge kuti kana zvadaro Mwari vanotii. For example, kudhakwa. Kudhakwa iprocess yekuti you are drinking. Mwari haana paakarambidza kunwa liquid. But anozotaura kuti maliquids anonwiwa ndeapi. Saka kudhakwa chikuita kuti azova mabasa enyama. Kuri kunosiyana nekunwa mvura pakuti kwese kunwa. But iwo uri kunwa kungoti ufare panyama usingazotarise kuti bhaibheri riri kuti mapabata. Saka ndo zvinhu 3 zvisamarizai kana Satani arida kuvhiringa vanhu. Kuti Satani anogona kuuya iye semweya wakaipa otosvikokanganisa. Right. Pamwe pacho anouya muzvinhu
zvinofarirwa nevanhu panyika, kunyangwe zvichipesana nezvinodiwa naMwari. Right. Pamwe pacho anouya nezvinonakidza kwenyama, zvinonakidza munyama, munhu oita kunyangwe zvichinzi naMwari musazviita. Hamuna kunyatsotsimbidzira patati tsika dzenyika, patataura ana hondo, poverty. Kune zvinhu zvinosanganikwa nazvo mukurarama. Right. But zvinhu izvozvo Satani anogona kuwana mukana mukati mazvo. Mikana iyoyo oita kuti situation iripo, mamiriro akaita zvinhu akonzerese vanhu kutadzira Mwari. James chapter 3 verse 15. James anotaura zvinhu izvozvo futi. James anobva atsanangura futi kuti tinofanira kungwarira zvinhu izvozvo tiri kumaraini. James 3 pavhesi ya15. Kuchenjera uku hakuburuki kuchibva kumusoro, asi ndokwenyika kwatakamuka nako kwemweya wakaipa. Manzwa kunzi ndekwenyika, pabva pataura kunzi kwemweya yakaipa. Saka parunotaura kunzi those active categories dzinoda kungwarirwa, kuti munhu ari panyika ngazoti tsika dzinotoitwa munyika dzinoda kungwarirwa, zvinodiwa nenyama zvinoda kungwarirwa, angwarire futi kuti kune mweya yetsvina. 1 John 2 verse 15 to 17. Johani wekutanga chapter 2 pavhesi ya15. Musada nyika kunyangwe nezvinhu zviri munyika. Kana munhu achida nyika, rudo rwaBaba haruzi maari. Nokuti zvose zviri munyika zvinoti kuchiva kwenyama, nokuchiva kwameso, nokuzvikudza kwoupenyu hazvibvi kuna Baba asi panyika. Nyika inopfuura nokuchiva kwayo, asi unoita kuda kwaMwari unogara nokusingaperi. Saka nyika, mweya yetsvina nezvinoda nyama, tinofanira kutsvaka simba kuna Mwari kuti tikunde. Asi chidzidzo chedu pachiri kunanga ndepekuti mweya yetsvina. Saka tichambosendeka tsika dzenyika, tombosendeka zvinodiwa nenyama yedu, tikaona nguva tichazozvidzidza. Saka patiri kusikuenderera mberi tanzwa rwiyo, taakusikofokasa pamweya yetsvina, kuti iyoyo inoda kuonekwa sei, bhaibheri rinoti kudii, tiri kumaraini kwatiri. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. He knows that I am longing some weary soul to win, and so he bids me go and speak the loving word for him. He bids me tell his wondrous love and why he came to die, and so we work together, my Lord and I. And so we work together, my Lord and I. Ndomuudza zvangu zvese, faro nenamo, ndomuudza zvinondifadza nezvisingafadzi, anondiudza zvanoda nekuedza kwangu. Tichataura heniti. Urukuro yedu iri kuti mweya yetsvina, mweya yetsvina. Pataverenga kuna vaEfeso 6 verse 12, yadescribwa ichinzi kudii mweya yetsvina mgomo? Yanzi mweya yetsvina ine masimba, inobata iri muchadenga, kureva kuti haioneke panogara vanhu. Muchirungu ingadai yanzi there are principalities, powers, rulers. Zvekuti inoita kunge ine simba. Saka zvatoda kuita manje, toda kungoisa mweya yetsvina apo naKristu apo, because ndo chinhu chekuti zvingabatsire vanhu kumaraini. Kuti nesimba rine mweya yetsvina naKristu zvakamira sei. Kuita sekuinzanisa. Saka ngativerengei vaEfeso chapter 1 verse 19 to 21. Vaefeso 1
vhesi ya19. Noukuru hwakapfuurisa hwesimba rake kwatiri isu tinotenda, nokubata kwesimba rake guru raakabata muna Kristu, achimumutsa kuvakafa nokumugarisa kurudyi rwake kudenga, kumusoro-soro kwavabati vose, noukuru nesimba noushe, namazita ose anorebwa, pasati pari panyika ino bedzi, asi pane inozouyavo. Apa maverenga zvakanaka mukoma. Hanzi kana takutaura zvaJesu Kristu, hatichataure kuti mukuru. Bhaibheri rabva rati neukuru hunopfuurisa. Takutaura power chaiyo. Zvikanzi Kristu ane simba rinopfuurisa. Remweya yetsvina manje. Zvikanzi tikadedu kungotangira paakamuka kubva kuvakafa. Hanzi paakamuka kubva kuvakafa akaratidza simba rake guru, zvekuti right now paari kudenga hakuna mubati kureva mweya yetsvina kana masimba angamisidzane naye. Zvikanzi not only masimba, hakuna zita rinorehwa panyika kana kudenga ringakwikwidzane naKristu. Ndikuona hamuzati maibata, aiwa mangonakidzwa neukuru. Munoona kuti sei Bhaibheri ratangira pakuti kubva paakamuka kuakafa. Because Bhaibheri muteereri riri kuzviziva kuti mhandu yevanhu panyika panapa, muvengi wekupedzisira anofanira kudhiliwa naye ndirwo rufu. Ndo zvinotaura vaKorinda. Saka pamaweapons the devil, akakuedza akakudii, vavariro yake rufu. Saka Kristu paakamuka kuvakafa aida kuedza kungodemonstrata kuti your best weapon ndoti kuti chombo chaunototemba nacho kudarika zvimwe zvese kureva iye Satani. Aidemonstratirwa kunzi your best weapon is nothing. Saka Kristu paakamuka kuvakafa aida kuedza kureva kuti mweya yese yetsvina zvese zvamungaite tinozva kuti munozviita muchivavarira kusvika kurufu. Ende munototyisidzira vanhu futi nerufu. Munhu kana chero atraiwa zvimwe zvese azvisvika zvananga parufu. Saka muchiona vanhu vanovhiringidzwa vakaudzwa nyaya unzi ndinoona gomba. Saka Kristu paakamuka kuvakafa muteereri akaratidza simba rinopfuurisa. Zvikanzi harisi simba rekungodemonstratira vabati chete. Hanzi akabva achallenja kuri kwekuti panyika pano kune mazita anotaurwa. Hanzi mazita iwaya haamisidzane naKristu. Pemazita mukoma ndoda kuti munzwe background yacho. Pana mabasa 19. Endai munoerenga kubva vhesi 13 musvike pa17. Mabasa 19. Toda kuansa nyaya yekuti pari kunzi hakuna zita ringarehwe panyika ino kana dzinozouya. Pari kurevei? Mabasa 19 kubva pa13 kuenda pa17. Zvino vamwe vaJudha vavuki vaipota-pota vakaidza kudana zita raJesu, raShe Jesu, pamusoro pavaiva nemweya yakaipa vachiti, ndinokupikirai naJesu unoparidzwa naPauro. Vaiva vanakomana vanomwe vomumwe muJudha wainzi Skefa, muprista mukuru vaiita izvozvo. Mweya wakaipa ukapindura ukati kwavari, Jesu ndinomuziva naPauro ndinomuziva, asi imi ndimi vanaaniko? Ipapo munhu waiva nomweya wakaipa akavamukira simba, akavakurira vose vari vaviri, akavakunda, nokudaro vakatiza mumba imomo vasine nguo, vakuvadzwa. Izvozvo zvikazikanwa navose vaJudha navaGiriki vakanga vagere Efeso, vakatya vose zita raJesu rikakudzwa. Vakomana vaita basa rei paintroducwa nyaya yavo? Vaizikanwa vari chii? Vanga vari vana muprista. Vari vavuki. Pfungwa yandiri kuda ndeyekuti in'anga idzi. Saka zvaiitika kuEfesasi mukoma newe muteereri. Efesasi vaitenda mumagic. Tsika dzemo dzakakumbira kumamagicians. Magic ndizvo zvoun'anga, zvekuvuka, zvemashiripiti. Saka kwavari vaiti kuti uite mashiripiti ane mbiri, it depends kuti wadaedza zita riri correct here remumasimba emuchadenga. Saka pavakaona Pauro achiita zvinhu zvaishamisa vakamuteerera kuti chingangodaro chiri chidobi
chaari kushandisa kuti ari kushandisa triki ipi. Saka vakanzwa iri Jesus Christ handiti. Saka vakafunga kuti izita rinenge rine masimba kupfuura mazita atinosishanda. Ndofunga imimi mukoma makambondudza kukura kwenyu kuti makakura mumusha maitwa zvoun'anga nekuteketera. Pane mazita anotaurwa, I think so. Saka pari kunzi naJesu ka mazita ese anotaurwa amisidzane neraKristu ndo zvavaitoita zvekuti ukaziva zita riri correct mukuridedza uchiteketera nyaya dzako dzinofamba. Saka muri kuona apa vakada kuedza kuda kushandisa zita iri zvisirizvo. Saka pfungwa iri kubuda mukoma ndeyekuti mweya yetsvina ingashande mumazita api, wedha kuchivanhu, mazita anatetegurani, hanzi mazita iwayo amisidzane naKristu. Isai nemamwe matauriro kuti vanhu vari kumaraini vabate shungu dzechidzidzo ichi. Kuti tine mativi maviri panapa. Satani kune rimwe divi, Kristu kune rimwe divi. Kuna Satani kune simba, kuna Kristu kune simba. Asi pfungwa iri kubuda apa ndeyekuti kuna Kristu kune simba rinopfuurisa kukunda raSatani. Then pakudaidzwa kwemazita, zita raJesu harina rimwe zita rarinokwikwidzana naro risiri rokudenga. Thank you. Chatiri kuda kuti chidzidzo ichi achive mukoma chirikuda kupa assurance munhu ari kufunga kuti zvandakapindana nazvo hazvibudiki. Because kune vanhu vanotoita zvimwe zvimaseremoni zvekuti wedha aendwa naye kurwizi kana mubako onzi taura uchiti taura uchiti. Saka anenge achifunga kuti mazita iwayo ndakatoita mhiko mufundisi hazvibudike. Saka zviri kunzi hakuna zita ringarehwe nevanhu ka rekuti ringanzi zita raJesu harichagone kupinginura. Manomanzwa background ka. Kune vamwe futi wekuti ko pastor kana zita rako rakateketererwa muhari. Hazvinei nekuti muhari, parukukwe, mudombo, kurwizi, hazvinei nezvakaitika. Very good. Kana takuuya pazita raJesu. Exactly. Rine simba. Toda tiende pamberi mukoma. Pana Efeso pana mabasa 19 ipapo. Verengai verse 18 to 20. Tiri pana mabasa 19 verse 18. Zvino vazhinji vavakanga vatenda vakauya vakazvireurura nekurondedzera mabasa avo. Navamwe vazhinji vaiita un'anga vakaunganidza bhuku dzavo vakadzipisa pamberi pavose. Vakaverenga mutengo wadzo vakawana kuti waiva masirivheri ane zviuru zvina 50. Naizvozvo shoko raShe rikakura nesimba rikakunda. Mweya yetsvina hakungoshandiswe mazita chete. Kune maturusi futi anoshandiswako anogona kupiwa munhu kuti amubatsire kuita basa remweya yetsvina. Sepapapo vane mabhuku avaishandisa kuita mabasa emweya yetsvina. Ndo ari kunzi iwaya haamisidzane nevhangeri raKristu. Saka muri kuona mabhuku aya ari kutonzi akapiswa ngoma. Iwo kumbona kuti chero kune vanoita zven'anga vanoita zvei kune zvinoshandiswa. Unobatiswa something. Munhu anogona kubatiswa tsvimbo, munhu anogona kubatiswa kamuti, munhu anogona kubatiswa machira, zvakangosiyana siyana. Saka chidzidzo manje chiri kuti patiri kuti mweya yetsvina iri kushandisa zvinhu izvi kumaraini. Kumaraini ngavazive manje kuti machira iwaya haamisidzane naKristu. Chero tsvimbo idzo. Because kune munhu anenge achiti ndazvinzwa manje ndodii, ndine zvinhu zvandandichishandisa ndingaita sei. Zvinhu izvozvo it's nothing. Kana munhu akauya kuna Jesu. Saka muri kuti imimi mufundisi vachitora muenzaniso wepaEfeso because wepaEfeso vakapisa vachibva muun'anga. Saka muri kukurudzira vateereri kuti kana anga arimo ane zvaainazvo anga amachira kana chii zvaanoshandisa kun'anga kana zvaanoshandisa kukuvuka ngavapise. Hazvina kana problem, hazvina kana chi. Ndakasangana sorry mgomo. Ndakambosangana ndikuona nguva dzedu nemumwe patinechita ufundisi kune imwe nharaunda. Mai ava vanga vamborarama mutsika dzakada kudai dzinoratidza kuti zvaivabatsira mweya yetsvina. Saka mukukurukura navo vanenge venge vakabatsirana nemurume wavo kuita izvi, but murume anga adhi late, anga afa. Saka ndokutsanangura dambudziko ravo ndikati hamuna here zvimwe zvamuchiina zvenyu. Zvikanzi kana ndakapisa zvese
tazoita zviya zvinoitwa nevafundisi zvemahome visit, muchishanyirana muchidai, kwakuramba kuchibvunzana. Zvikanzi chinhu 1 bedzi, asi kuti kudaro pastor. Ndikati chii? Zvikanzi pane hembe yavaipfeka vachiti vaakudai. But iyo handinokuirasa, ndakaipeta iri mupilo mandinotsamira. Ndikati aiwa kachindipai zvandakuvhizitira itibva taipisa. Zvikanzi kuti ingangodaro yatadzei. Ndiyo yandoshandisawo kuyeuka murume wangu mufundisi. Aiwa iyoyo handikupei mufundisi. Vakabva varambisisa. Ndakaipeta handiipfeke mufundisi, handina kana chandinoita, ndakangoipeta iri muchipiro mandakaisa zvimwe zvimachira. Zvinoda kupiswa because zvinhu zvanga zvichishandiswa nemweya yetsvina. And hazvimisidzane naKristu. Ngazviparadzwe zvinhu zvakadaro. VaEfeso 1 verse 22 na 23. Efeso 1 verse 22. Yes. Akaisa zvose pasi petsoka dzake, akapa kereke iye kuti ave musoro wazvose. Ndiwo muviri wake, kuzara kwaiye unozadzisa zvose muna vose. Pazotaurwa kunzi patiri kuti Kristu ane masimba aya, haana kuzongoramba ainawo ega. Masimba aya akaasira even chechi yake. Saka maybe mufundisi, panoda kuti taimwe hurukuro inosikotangira apa. Pari kunzi Jesu akasira kereke simba. Saka chabuda pachena vateereri ndechekuti kuna Satani kune simba, kuna Jesu kune simba. Asi masimba ari kuna Jesu anokunda masimba ese ari kudivi kwa Satani. Hazvinei kuti makaonei nekukura kwazvo nekuvhundutsa kwazvo. Mukauya kuna Jesu mauya chaiko. Hakuna simba rinomirisana nairo. The second coming of Christ vanofara kukuzivisai kuti vakatigadzirira zvidzidzo zvakanangana nezororo reEaster. Musi weFriday 18 April paZTV 9 dzemangwanani kusvika 10, paRadio Zimbabwe 11 mangwanani kusvika na 12. Musi weSaturday 19 April tine zvirongwa zviri paZTV 11 dzemangwanani kusvika na 12 na 5 dzezuva roira to 5:30. paRadio Zimbabwe pane zvirongwa zviri zvakare 7 dzemanheru kusvika na 8 na 8:20 dzemanheru kusvika na 9. Musi weSunday 20 April paZTV pane zvirongwa zviri 10 dzemangwanani to 11 na 4 dzezuva roira kusvika na 5. paRadio Zimbabwe pane zvirongwa zviri zvakare 2 dzemasikati kusvika na 3 na 6:10 dzemanheru kusvika na 7. Musi weMonday 21 April paZTV 5 dzezuva roira kusvika na 6. paRadio Zimbabwe 5:10 dzemangwanani kusvika na 11. Zvidzidzo izvi zviri kuuya kututsira pane zvagara zviripo zvinoitwa every Saturday and every Sunday. Every Saturday paZTV 5 dzezuva roira to 5:30. paRadio Zimbabwe 20:08 dzemanheru kusvika na 9. every Sunday on ZTV 10 dzamangwanani kusvika na 11. paRadio Zimbabwe 2 dzemasikati kusvika na 3. ngatisanganei pachirongwa the second coming of Christ. Phone number idzi ndedzekuti tikupei malinki mupinde muzvidzidzo pamaWhatsApp groups 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 909095 0775 909095. Mwari vakukomborerei. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza
mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira